Unazoti. Pane kamwe kakusakwana soka tinako vakadzi sometimes. Unakasire imba hure. Kuti wabata message mfoni memurume wako. Kana kuti hure rakufonera. Obva utotachana imba. Unopenga. Unakasire kupa hure mukana. Kuripa mukana kuti aiwa tora zvako murume. Unopenga. Unopenga here. Shamari murume harambirwe chihure. As long as I could change it around, Yangwa through change it, I watch and Gara pap onzo. Imba, I see Murba Rambirichur. No forgot to come away, go on a sugar cupico. Come away, Charcongo, the Chetacungo change, O Murio, chete, chete, Quasa Gutana Gurora, Haskupo da Gurora, Sanya Perwe, Imba deaco, Imba mkadzi. Saka, you walk us at a mirror same mkadzi, what I mirror to Rumogon, dear Miron, no nyepa, Uno nyepa, Akuna Gomon Boshika, Akuna mirror same mkadzi.